la Tshabangu. Acha fambira mudenga mfesi uyo. Munhu uyo yega even kana vari kufungidzira kuti vanhu vezanupf vari kumuda havamude mai. Nakukudzai. Uye munhu acha fambira mudenga ende zanupf ichamusvipa. Hello guys, welcome back to Msai TV. Panapati nukupanya zaka siyana siyana. Ma-updates ya jiruto ya jipo kumatuma na yinika ni zime njipo zaka tiko mbereza. Masikata na wantunye nda kubatua panapa as we all know kutisenge so Tshabangu. Aru kutre nda jaka simba these days. Nenye ya zakeza aru kuita uye mfunga mfunga ya ruku kwenziri samba treasure pusi. Masiti tukua na kuseba ni wakawanda. Mawai kuwana as if Tshabangu ato dambiwa so far. Mebatu ya zanpif nukuda kukuti. Apeza kuita janga katumwa nukudaro vanga ni vanga vahiti zanupf asisina basa na yeka na mkashitarisisa mshaona kuti in 2 months to come Tshabangu will be nowhere to be found. Muchamu wana kuti Tshabangu anenga angova munhu anenga asisina kana basa rese anenga asisina chiremera nokuda kwezvaari kuita anzikana uchida kuona kuti onorasika mupolitics enda kudiviri wanzi ita zvinhu zvokuti uno disappointa ava advocate Nelson Chamisa kasi kana kupedzera inguva iyi ndinoti muzvinzwire Omega pane zvanga zvikitaurwa pamusoro paTshabangu muzvinzwa zvamunofunga mucomment section asikana chiri first time asiana chiri first time yakuti be here feel free to subscribe on this channel for more information for more updates see you next time it's bye bye Tshabangu achafambira mudenga mfesi uyo munhu uyo yega even kana vari kufungidzira kuti vanhu vezanupf vari kumuda havamude mai. Nakukudzai. Uye munhu achafambira mudenga ende zanupf ichamusvipa. Manzwaka? Tinana jamba yawo. Wanenzi ani uyo? Uyo wokuuraya more blessing kuchitungwiza. Akarwa 30 years kujeri. Zanupf yamusvipa so but yakasendiswa nezanupf kuti uraya. Manzwaka? Zanupf inokushandisa. Yakushandisa yekutsveta so. Nhamo yaya ikwako ngozi yaya ikwako nhamo yaya ikwako yejeri. Mubanzwa? Zvinoitika kuzanupf. Zanupf inongo kushandisa so. Yakushandisa yakusiya. Inongo kutsveta so. Ndozviri pana Tshabangu. Onai kuna Ngonzora. Achatombozivikanwa kuti kuna Ngonzora. Akatsvetwa so. Vakutamba na Tshabangu. Tshabangu next ari kutsvetwa futi. Saipa patotsvetwa so. Izvo zvatotsvetwa so. Tshabangu yo. Hapasisina zvemunhu ipo pai. Saka isisi tikungokurudzira vana veZimbabwe kuti no. Vana veZimbabwe. Now, siyana inao. Mangu statement iwaya. Ati muzive, sina ndi muzive Tshabangu. Manzoka? Takafamba, tafamba mateberendi. Ndifunga munondiona. Mateberendi ese. Ina ndi muzive. Imi leadership kana vanhu ane vibrant vanoziga no musangano anomirira mira vachimira ne vanhu vemusangano kumateberendi. Ini ndinovaziva. Kona to kona. Tshabangu ndi muzive. Andi muzive mfesi uyo. And this kutipu si President Chamisa alana chigaro chabakaisa chini General Secretary akuna akuna kutipu MDC kupamazwanga tumburu kupatikange tiri kubato renzi MDC ya dopera ni chigaro chini General Secretary mubanzo but uye uyega anechi simba chokuta anu support wa nezanupf bozi makosa ri captured nezanupf saka ndozvo kuti kana chandataura zanupf inenge chichika kwe zanonga itochika kutoti vakangosa supporta munhu basa rinopera mama judge ah vanotochika uvai ma judge ndo vanotochika manje plus vanotomirira command yokuudzwa zvekuita nyaya inenge yaka inenge ya delayed bora inenge rakatambwa kudhara paipai murubona bozi vanhu vanotoudzwa zvekuita makotsi edare munhu ndodambudziko ratinaro so zvinofanira kupera gore rino right ndo vanogona kuipindura okay because murume murumuna akazodzo inini ndinotogumira kuna president kuti ndiwanozodzo yekutaura kwandiri kuita manzwa president Chamisa avamanyi munhu arutoziya zvese ipo pai ende munhu akatoronga tuntu wake avamanyirwe ende arutoziva munzwa mazve kutanga vanhu vakambopopota Chamisa wenyu yeye gagadzire congress dai akaigadzira pai pebato riri papi izvozvi. One, musangano ungade wakafa. Number 2, president yuda ungade wakatofa. Same chida. Because timu dzacho dzanga dziripo. Manzoka? Vanhu vacho vataitarisira kuti ndova tichapa zvigaro izvozvo. Imhandu. Ende vatengesi. Okay. Ma projects futi ezanupf. Muri panzoka?
Saka izo zvazvikwanisika president vanenge aitozi itamba tamba chidembo mukomana musi wakabata zvake. Muzambo nyeperu apo muzambo mumhanyire panhau yekuti Congress yekuzoti zvigaro kudi. Zvode dai zvigaro zvakatopirwa ka. That's why vaka delaya kupa zvigaro. Murupanzo. Vaka delaya kupa zvigaro. Ingwani zvigaro zvanzve kwakagadzira wani. Tine ma coordinator, tine ma street point person varipo mumamisha. Varimo mumataoni muno. Mune zvigaro zvirimo. Mupanzo. Zvakatoisa president chamisa. Okay. Murongi womusangano wachibaya varipo. Mutauriri womusangano handibaye bambana fadzema ye. Pana mukwananzi. Mutedzeri Ostalos. President yedu chamisa. Zvigaro kaizvozvo. Tikutofamba. Zvezvimwe izvi zvidiki zvidiki izvi. Hazvaikwanisika because pane zvanga zvichitoitika. Mukomana anenge achiona. Munhu akazodzwa mukomana. President yedu munhu akazodzwa pachokwadi chaipo chaipoka. Hazvisi zvega izvi. Izvi hazvisi zvega izvi. Zvina Mwari mukati. Because dai vakangoisa kana ndimi mukoma ka. Dai vakaisa zvigaro kubva pana vice president. Zvigaro zvakaiswa. Netimu dzacho dzamukaona dzakaenda nedzimwe dziri kuenda. Pangade pachibuda chisvinira. Musangano ungade wakatofa kudhara. Azvisirizvo zvazvinoita. Murumuri mutanga kutova pano. Mukoma zvazvinoita ka. Tiri mu struggle. Usave power hungry pakunayo kuda zvigaro stiri. Ugaro. Hatisi kuda ngatimborwisa kubvisa ZANU-PF. Tozorwisa na zvigaro. Mupanzwa. Zvino vanhu varikutoda zvigaro. Vokanganwa kurwisa ZANU-PF. Ende vamwe vacho ka ari ma projects ezanupf vanenge vachitotumwa vachitonga vanhu vedu murupanzwa because ZANU-PF yakachenjerisa ZANU-PF inototuma vanhu vanotonge vari mumusangano ka vavanopa mari vaonototi uyu ndiye chaiye chaiye wedu uyu ndiye chaiye chaiye wedu uyu apasiri wedu murupanzwa saka mukomana zvese imomo akapinda akazviona murupanzwa zvese akazviona. Ana ntivi yasipa akamuka achitaura kuti ndawe ZANU-PF. Akanga atotewa chitigu kapa. Akatobatwa kuseni kwacho. Kumasikati kwakabuda kutaura kuti aina nchada zvetripusi ndauda kutera gwara chairo reZANU-PF. Murubanzo anga abatwa mhetsi dzake. Alright. Vanhu vese vamunoona navachadana ngonzura vese timu dzese dzamurikuona dziri kubuda dziri kubatwa mhetsi dzadzo. Nhau yekuda zvigaro nenhau yekuti makatumwa neZANU-PF. Hamusi vedu. Isi tiri kuda vedu chaivo chavanofamba naPresident Advocate Nelson Chamisa. Ndo vedu vatiri kuda kuti tisvike kuKenan tinavo. Hazvisirizvo manje. Hazvisirizvo manje. WeZANU-PF ndeweZANU-PF. Okay. WeZANU-PF ndeweZANU-PF. Vanhu vari kutadzira namumusangano medu vari kugara pasi tichikurukura nyango kubva kumadistrict chaiko kumamisha. Tinotokurukura kuti amana. Tutobatana mawa kuti very sorry. Musangano uchienda mberi. But munhu akatumwa neZANU-PF kana apirwa mari. Zvavana ngonzura maka pana ngonzura paakapiwa mari neZANU-PF. Achiuraya musangano manzwa. Mungazvirambo imi kuti akapiwa mari neZANU-PF. Mungazvirambe imi. WeZANU-PF atumwa chete. Hazvisi zvekuti kutsvagirana nyaya. Patinotsvagirana nyaya pepe tinogadzirisana. Tichiendera mberi. Vanhu varitonetsana musangano. But vanhu vanogadzirisana. Handi pano bvongana shinda. Pane buda pattern yenenzi fisherman. Munzwa kubvungana kweshinda but pabuda pattern yakanaka inenzi fisherman juice rabuda zvakanaka. Munzwa so musangano vanhu vanofanira kumbokweshana vachionesana but tichidzokera pa point imwe chete yekuti struggle yedu tiwine. Vani murupanzwa? But problem yekuitika inenge itika ndekuti kana wakatumwa neZANU-PF unobuda kwega pachena. Hazvimbotora kana kunetsa because izvi zvina Mwari mukati. Ani mupana? Zvina Mwari mukati izvi. Kana wakatumwa neZANU-PF kusanzwa tsitsi nekutambura kuita vana veZimbabwe kana Mwari vanofara nazvo kana ivo vadzimwe nyika ino vanofara nazvo kutumwa neZANU-PF manzwa kutambudzisa vana veZimbabwe Mwari havafari nazvo saka zvinobuda zvega pachena mafundisi mapasta mabishopu vari kunamatira nyika ino vamwe vanhu vari kutsanya 3 days vari mugomo vasingadyi vachinamatira nyika manzwa ka kuti nyika inake. Vanhu kunamata mufunza kuti mafane nyika iri kunamatirwa kai. Vamwana vasi kudya mudzimba. Vanhu kunamatira tsiku nesikati vari kunamatira nyika. Iwo ndiwo poda kutumwa.
kana kuti ini ndeti ndini madzibaba hee kuzoti regaenda tsotumwa ndinatso kuuraya musangano madzibaba unopera kupera so mark my words ukaona uchida kupera pa politics kubuda mugwara ra president Chamisa kana kuda kushora president Chamisa unopera sesipo so kana inini zvo zvandiri kunze madzibaba wangu unopera kuno ndinopera sokupera kuita munhu womanga manga.